Munyika yeMozambique hazvina kumira zvakanaka, sezvamunoziva kuti aiwa, nyika yeMozambique ndokungotsvagwa nhau dzekurigwa kwemaelections kana kuti influence yethe SADC chairman munyika yeMozambique, vachiti aiwa, isusu tisi tinenge tichikontrola, tinopindira kana dziri nhau dzeSADC, ndo mapindiro atinopinda mumaelectoral processes emunyika dzemuSouthern Africa. Toona kuti moitika chaos, toona kuti vanhu votiza neupenyu hwavo. Vagari vemunyika yeZimbabwe variko, toona kuti malives avo ava pacritical point. Ndinoda kwokuti vese vanongoonekwa nemanumber plates emuZimbabwe kana vanozikanwa kuti muZimbabwen atopa mawansanambira masvika mudanyuka pana kuti subscribe, like, turn on the bell icon. Tinoenda pahende yekozo vanoposta this picture, vanoposta the video ramuri kuona ratacha picture, muchiona vanhu vachitiza, people, they are being tear gassed. Vana panyora vachiti opposition leader are running with his life in Mozambique. Zimbabwean truck drivers with the Zimbabwe registration numbers are under attack as well. Zimbabweans are being accused of voting for ruling party Frelimo. Kozwa sources at Forbes border post say drivers are leaving trucks, coming back home by bus. Panapa panoona matruck drivers ari kunzi akutosiya motokari dzavo, votopinda mumabhazi, vodzoka back, nokuda kwekuti situation yava uko icritical, nokuda kuti kuri kuonekwa kuti aiwa, imimi maZimbabweans acho ndimuri kunzi makauya mukavhota munyika yedu muchiundermina aiwa their vote, mavhotero vakanga vachiita kana opposition yavaida, mukakwanisa kuibvisa, mukavhotera mutungamiri wenyika angagara arimo uyo weFrelimo. Panapa zvatiri kuona kuti aiwa, maZimbabweans atova paattack, tichiona upenyu hwatova pacritical, tichiona chaos ichitanga munyika yeMozambique. Buridzai mafungiro enyu, moti kudii pamusoro peinvolvement aiwa yeZimbabwe kana mutungamiri wenyika kana the ruling party muZimbabwe mumaelectoral processes emunyika yeMozambique? Tiudzai mafungiro enyu, pinda comment section medu, musana subscribe, like, turn on the bell icon.